zvingatinesa, zvikatishamisa, zvisikashamisi. Varume vedu, vamuna vedu vanondisema, mwamuna wangu unondisema. Iwe uri kuti kwa hai mwamuna wako unokusema, iwe wakambokutorese kudini? Andi wakakutora ngekuti waiyemure zvaaiona. Madota akudzora itsiyo dzimwe dzakareba, ndwara dzakareba kudaiwo, dzokuti kana kunonge tsono aukoni. Ngezvaakachiwa okutora ouya newe pamuzi. Asi chaakakorere kuziya ngechekuti iwewe wauya kogara nemwamuna mumbatso iwo. Pane zviro zvinoite kuti mwamuna akufuratire, akuseme. Be careful wakadzi. Izvi kana mweizviita izvi, chizvirekerai. Unozviziya ere kuti murume kana kuti mwamuna wako iwewe wede kuzviona uzozviningisa, uzombomuti hai nditambidzeiwo pendi yangu iyo iri yapo iyi, unoramba. Saka iwewe ndiri kutoti wani apapo, iwewe unoite mushando wokusiya mapendi ako akadonha pese pese, kundoturika pese pese. Murume kana kuti mwamuna aazvidi, zvinomboa. Mapendi anoda kungwarira, maunderwear, mungaa modropu, kungaa kuti wamageza chaiko, aturi kumbathroom kungodai kunga mubhucha. No, unotore tauro woise pawaya wofukidza upina ngepegi so, wapedza. Tochizoende pakuti nguva yekuata iyaye, munoti kurara, nguva yekuata. Unozviziya ere kuti munhu wemurume aadi mukadzi unoshaishe mweya kuti bwarr mwakarara. Chinouye mupfungwa dzake kana kuti mundxondo dzake, unofunga kuti hai iwewe ka pawati bwerere pepe wasiye leftovers, saka unofunga kuti unozomuitira. Tobvepo iwewe unoite basa rekuti kuda kudai wamuka wakweye chemba padhuze nepamubhedha apo, kuita weti. Wobvepo kwamba kuuya akada kuise muoko kubata kudai, zvakatota zvakati bwada bwada. Varume mwoyo yawo inofuratira, avazvidiba. Wozopedza pounonga uchirasa mvura kuita weti kuti inononga uchiti kushaishe mweya uko uchirasa mvura, zvinofuratidze mwoyo yaarume. Avarume avazvidiba. Munhu womuisa unoda kuti akabata kudai ozwa zvakaoma kuti kwa haiwa kuti wapedza kurasa mvura kana kuita weti wotadza kutora chokupukuta kuti kuome, kuti dry. Iwo utsanana hwacho ukadawo kuvhura kudai, mweya unobudepo akaiwa chairo kuti bvuu. Zvinofuratidze mwoyo waarume. Saka waita izvozvo makarara mwese muri mugumbezi, murume unoti handichazozviona, because unofunga kutota kwakaita uku mweya wawairasa. Unoziva kuti murume haadi kuzwe, unofanira kundoziva kuti munhu womukadzi unorasa mweya, asi hafaniri kuzvizwa uchiti brrr. Unozviitire zviro zvakadaro. Saka zvinoti mwoyo womwamuna unoenda kure. Musazozviitaba. Saka musazotinesa mwouye kwetiri susana mutape kuti kwai mwamuna wangu inini aachandibatikiri. Aachakubatikiri mwoyo wako wafuratira. Kuchizoti kana rwizi rukadira sakubva akadira, kana kuti chinyika kana kuti sawe, mvura yakatsvuka kuti piriwiri, kwakuchiona zvimapendi zviya zvakatsvuka jiho remwasawe wakadira. Murume haafariri kuone ropa. It must be private and confidential. Baba mwana ndiri kumazuva angu. Baba mwana ndapedza. Ngazvichengetedzwe zvinokosha.
Saka ana imwe akomana imwe asikana imwe anamai itai smart. Mazwa here? Ndangondingomubhuyirawo hangu dangani ndini ndega hangu, asi ndati chinofuratidze mwoyo waarume kurasha mweya, kuramba uku kwakatota uku kupfeka zviro zvine tsvina. Arume adi tsvina. Saka zvese zvandareketa panapa itsvina. Saka imwimwi zvichengetedzei. Tinofana kuzviziya kuti munoenda kumazuva enyu. Tinofana kuzviziya kuti munoenda kutoireti. Tinofana kuzviziya kuti munorasawo mvura. Wait. Asi handifana kuona muchizviita. Saka zvamunoita izvi zvokuti nii munotakurisa chembe yenyu kuenda korasha, mwamatomboitiremwo manyoka, zvinosvibidza mwoyo wangu. Saka musazviita. Handangoti hangu ndibhuye ndini wenyu Mutape chatibwege ndofeni chindireki dhodha rekanyi pamaundi silinda. Bye bye.